Yeah, yeah. Flex de novo. Ndakaisa posti paketi yakanzi isu tinodanana pano. Wandisimudzira kadhi reredhi ukati tiredi handichada kukuona pano. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Ona zvawandiita inga ndaikutrasta zviri kundirwadza moyo wangu waurasa. Chichandinetsa kurarama usipo pauri ndachindindega ndiripo. Ndakanzwa wakutofara ndisipo inga waiti haurarame ndisipo. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Vanhu vari kundisimbisa hanzi uchawana mumwe asi pasina iwewe hapana mumwe. Ingawanita inge tavimbisana ndikati zveupenyu hwese konde papipa ndakundikana zvatino mukati sisatauri tese. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Ona zvawandiita inga ndaikutrasta zviri kundirwadza moyo wangu waurasa. Chichandinetsa kurarama usipo pauri ndachindindega ndiripo. Ndakanzwa wakutofara ndisipo inga waiti haurarame ndisipo. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Saunenge wainge wazvironga wakadi wandiudza kuti ndigare ndaziva kuti tiri kutamba. Vanhu vari kundisimbisa hanzi uchawana mumwe asi pasina iwewe hapana mumwe.